Zimbabwe is SADC Chairman. Influence in Mozambique elections azvipere mushe vanhu voya vachiblema vachikondema vachiti aiwa zvinhu zviri kuitika munyika yezimbabwe tichiona kuti aiwa nyika yezimbabwe sethe SADC chairman aiwa inoonekwa aiwa ichinoinfluensa maelections ekune imwe nyika yemozambique vachizvoona kuti aiwa zvinonyasoratidza kuti maelections anoti pamozambique haasi credible, they are not free and they are not fair. Saka mina mashoko ari kudaitogwa panapa tiona ava vakomana vezimu ai novakomana vechange radio vachachiexpose vachiti aiwa chiitiko ichi chashamisa vanhu ende chinyatso kunyadzisa aiwa chinyatsoratidza kuti sethe chairman wenyika kana wethe southern africa tanyadzisira notbo subscribe like watraunda bell kuti tima vechange radio vabuda nyora vachiti Edson Manyawi, a former ZANU-PF councillor for Masvingo Central Constituency, Ward 17, together with a group of organized ZANU-PF members, has voted in Mozambique elections. The picture below reveals his Mozambique national ID, shockingly acquired on 25 April this year. Domashwa nomuda panapa vanhu vachiona kuti aiwa this ward councillor anoonekwa kuti aiwa is a Zimbabwean citizen and anogara muno munyika yezimbabwe, anoonekwa ne-national ID yekunyika yeMozambique. Vanhu zvavari panapa vachikondema vachiti panyatsokuratidza kuti aiwa apa vakomana vari corrupt. Vakomana vakabuditsiwa nevakomana veThe Mirror Masvingo mavideos, vakomana veThe Mirror Masvingo vachidzingirirwa nevakomana vainovhota zvinzi munotsvake panapa ibvai pano. Tichiona vachinyara vachinyadzisiwa vachiexposewa kuti aiwa vakomana veZANU-PF vanomobiliza kuti handei tinovhota mavotes nemaballots otokastiwa vachinovhotera aiwa president wenyika yeMozambique. Zvaonekwa zvikanzi aiwa nyika yezimbabwe yabva yanyatsokuratidza kuti aiwa kana dziri nyaya dzevote rigging kana dzeillegitimacy aiwa vari panumber 1. Ndiudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro patikuona aiwa the ruling party ZANU-PF ichikondema unyatsokuona kuti vakomana vari corrupt. Ndina kukomesa section yedu dzemafungiro enyu ndodo saka unosubscribe like chatura on the bell.